timastreets esocial media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndinoda kuti ndisvitse kwamuri. Tsaona yakaitika koBulawayo pakati pemugwagwa zukuru pane karori kakawira Muzi Pothole. Mukaona pothole rakura zvokuti motikari inokwana imomo. Ameno titoti richiri pothole here kana kuti chiya. Ameno ratova dhamu pakati penzira. Handiti zvinhu zvachona zvinotora kunetsa, zvinotora kushupa zukuru. Ini kana ari mapothole ndomavenga. Ndakamborova pothole muna Highland Road. Highland Road muguta reHarare vazukuru. Highland Road ndo iyo inobva paroundabout yekuwadzana ichinobata Mbudzi roundabout. Handiti road iyoyo straight inoconnecta roundabout yekuwadzana kuenda pa Mbudzi roundabout ndo Highland Road. Ndakarova pothole wazukuru, ndikaroverwa 2 mataya. Zuva iroro ndakabatikana wazukuru. So chinhu chinonzi pothole ndochivenga zvisingaite. Ameno. So pane rimwe podho amenzi podho chairo rapinda mota. And I understand the frustration yemuridzi wemotikari iyoyo. Handiti asi ndisanda kuratidza kavideo kacho. Subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chito zvirudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Ngataura necomment section kuti munofunge nezvekavideo kanoteera kemotikari yakaita kunyura pothole. Kwenyu kwamuri ndekupi? Ndedzipi roads nemapotholes? Ngatipanane uyambiro kuitira kuti patino approacha road idzodzo tinge tiri tinoyambira takangwarira. Kavideo kanoteera from Ango Sign Nese TV crew. Much love. Abantu phakathi bahambe kuhambe njani ngapha kodwa uphumile ke nto. Yazi ithole njani ukuthi ukuyini something.